Esse Sekuru. Don't Sekuru Tasvu. Nafana nikukusiza Sekuru tangu kone from TV. Anidi. Wangu Sekuru. Ukafana na Kudzi sure. Sure. Utaona naye huyu. Hello. Sweetheart. Mama. Hey, it's me. But you put mama. Hey, mesa na franda akutaura wanangu. My boss. My baby. How are you, my boss? Ndiri right, darling. Ndakutaura ufunge. Wanoti Sekuru Tasvu anti munoziva here wedu wena ini. Mama ndisuwaka. Usacheme. My boss. Yes. Udzalisa asacheme. Babaje waende. Musacheme ingofarai chete ndakutogadzirira kuuya. This week ndabo ndasunungura mwana wangu wasabhadharirwa vashambira free. Musacheme ndakakuudzai kuti muchero mukafa nenzara muriko kumba tinouya chete ndakakutaurirai kuti musacheme. Ngabubuda panza. Mandisuwaka. 2 minutes mbele basi. Kuchema hako nemufarasi usanyanye cheme stereki. Takakudzai kutege tiende kuna tate. Takataura utege tiende nhamo inopera tikaenda ikoko maifunga kuti tonyeba. Vari kuzvinzwa Sekuru, vari kuzvinzwa kutenda kwako kwauri kuita ufunge. Chimirira induye. Vachiregera kuramba uchichemaga. All right, bye daughter. Hello. Sekuru changatachambura. Metabasa Sekuru, metabasa. Mrenji sende voice note, metabasa. Okay, Mzukuru, okay. Saka ndauri uzotenda tatekuru. Sure. Hello, Munza. Anga singafambi kongwe yadi mwana. Hello? Anga chinzani 6 months. 7 months. Anga ariso. Tipedzi mwana. Hello. Kwazwai mkwere kwazwai ndikavini. Tate kuti Tasvu ari kukuziya zvakanyanya. Iwe mkwere we. Ndiani wanutaura naye? Kevin urisa iona nda. Kudzi. Kevin Kudzi unomuziva here? Yanza dzako. Waiziva uriri wanga uri paari? Wapedza kutaura naye kuti voice rake rini? Pane nguva.
We are part of the come. Oh, yeah. What is that? Time. As why is no a good Agapesra car kutaura. Koto moti naso katara nayo unufunge mundu atsei. Unamuona? Okay, taura naye. Hapana. Hapana. Oya kutofamba ndosumuka street. Kevin? Yes, dear. That right. Totenda tate guru Tasvu ndo wandiyambutsa. Watimakafana Ndanda chirema ufunge. Musumuka. Ndakutofamba Kevin ndiri right. Ali street. Taura nyanza ndimwe kuri. Yes, Kevin. Aiwa tinotenda tate guru, tinotenda uye nekuti simbisawo kuti rambai muripo pasekuru Tasvu ipapo. Aiwa naso wakaita zvinhu zvatashuwa nhasi. Sekuru ndiri kufamba pasi rose ndiri ndakataiwa tinongodzwa nezvasekuru imbonobatsirwa kwaisaka tinotenda chaizvo tichiona kudai tinozvinoti pakutenda kuti chaizvo zvinobuda pamavhidhivhidhi apa ichokwadi. Tinotenda chaizvo izvo. Aiwa tichange tichitora hama neshamwari dzouye dzibatsirwe nyika ipone shuwa. Ndizvozvo. Ngochika kungoda adzidzinanga inini ndemupostori Sekuru saka vamwedu vanongotya vachingotaiwa dzinanga zvakati tikataiwa idai munopona. Ndizvozvo. Vakatidhameja pfungwa dzedu. Hello. Aiwa tinotenda njanzi tinotenda. Mwaja nonzana. Lisa. Lisa mwana. Lisa. Baba ikevi. Lisa. Unotaura namai wako here? Alright. Ndari unotaura namai wako here Lisa? Hala? Asekuru taisa zvanza, taisa maoko asekuru, taisa maoko mambo, taisa maoko changamiri. Mauya nekunotipombodza, mauya nekunotinyaradza, asekuru ndaisa zvanza tate guru. Rinotendwa sekuru, ndafara zvisingaite, I don't even know how to express it. Maita basa sekuru, maita basa. Mai vangu vanga vaenda. My mother had died. Maita basa. Demono kufara kwandabva ndaite zvinhu zvasekuru. Asekuru ndimtate guru raitsvakwa muri munomu. Asekuru ndikushaya zvekutaura. Ndashaya zvekutaura. Ndimi tate guru raitaurwa. Ndimi makati. Handina mwana netsa rombe. Ndima sekuru. Aiwa totenda sekuru amungazvinzwisise. Ndatenda zvangu ine mangwenya. Ndatenda zvangu asekuru. Ndatenda zvangu.
ndichiyambutsa vamwe tateguru. Handina mashoko ekutaura akawanda asi ndinoti mukomborero. Nevashandi venyu vese akabata ruoko rwangu achindifamba neni. Ndinoda kuti wayambutswe. Kubve kune vanobika. Ndinoda kuti wayambutswe. Ndinoda kuti wakomborerwe. Komborera inyika Sekuru. Titashu 1. Hakuna tashu 2. Hakuna pili kune nanga 10. Kune nanga 10. Mira ipapo soko. Uona US rai. Sekuru. Uona askana uona lako. Adayamba kubwera uyu. Watanga kuende uyu murefu. Adayamba kubwera. Udabwera nangani njani baya? Wakawanda na wewe paya. Urwere. 1. Uyu achitadza kufamba nditadza kutaura. Ai. Odayamba kubwera chapje. Wakatanga kuuya chapje. Kwani dare urwere. Udabwera nayo? Wakawe naye? Ukabwerera naye? Makadzokera naye? Pekutanga ndakauya. Last year. Tikanzwa mari tikateta. Ndobva tamburara pano. Haminoti chakatibudisa geti chii. Ndobva tatodzokera South Africa. Ndobva tazodzoka mwoyo wangu ndobva waramba uchitipoti kwandakabva kuya ndokune zambuko rake ndakaramba ndichimuudza kuti mwoyo wangu uri pana tateguru tashu. Pesera ndobva tauya pano. Asingafamba asingataurira kutangamira. Kwa matenda unotora baba wako. Unotora baba wangu. Ndobva ndauya nawo. Vataenda pagrasi ndobva wabatwa. Ndobva wabatwa kudaro ndobva vanzi nemunotora zvinhu zvenyu. Ndobva taenda vatanotora zvinhu zvedu. Ndokugarira kusvika zuva ranhasi. Muchichipedza kupisa zvinhu izvi. Atondiudza apa kuti ndikuita kakuswatanuka. Kutozoshamisika ari kundipenya kuti ndakutaura. Akutofamba tateguru. Zvinapo kuona vanhu kana vakaona anofanira kuti kunyepa asi uyu izwi rake kubva uya ana mazuva mangani pano? 11. Zuva 11. Nasa ndambodza izwi rake kutaura zvakuita. Kana panzi akabvunza kuna vanhu kuti pana akambonza izwi rake anoziva. Manga kutomuziva. Muzukuru wangu mushonge wapiwa padzi apo dati ukomborerwe. Ndinotenda zvangu enda ndifenda nokukanganwa. Kana paakabva kupana akabva vaiziva kuti Asingataure. Asi vanhu vese vanga vachizviziva Sekuru. Vakawanda. Wese vanhu pano vanga vachiziva. Anotara kwamakabva. Vanoziva vese. Noti gore ranga rakukwana. Asingataure. Saka apa tomboti vanhu vachikunzwa uchitaura apa kwakabva kwachati kuti. Vanoda kuwati kudii? Wakapedza kutaura nawo. Swakuwatikana vane madzudzu. Ai uyu uchiri kumurangarira munhu wakapedzisira kutaura naye kubvudza. Ndakapedzisira kutaura nemwana wangu pane 10 months mwedzi uno ndowechi11 azive voice rangu mwana wangu. Anonzani? Francis. Ari kupi izvozvo? Ku-SA. Munogona kumufonera izvozvo ataura naye pafoni kuti mama wako akutaura. Mufonerei. Hatina airtime. Tiri warombo wekupedzisira. Ane WhatsApp. Apa wangobwera kani yapakati iyo mzukuru. Apa wangouya nawo yapakati iyo mzukuru. Tinotenda nangosvika wandakanzwa Sekuru vanhu vachipurudza mupururu. Vachifara panze kuti vatora vanhu vaizara mukamera. Takati zvino hatingatori vanhu vachiridza mupururu noti vamwe vanenge vauyawo kumaprivate issues avo. Ndobva tazodai wanga ndiri kudari kunani. Kuna tateguru tinonzwa nyaya yacho iko kuma 1 uko. Wanga wanzwa chii changa china chawanzwa ko? Ndanzwa pachinzi pane mukadzi akabva kuSouth Africa. Ndofunga vanga vakagara here saka pazopinda gogo ndobva bvati kwazo yegogo. Saka vamwe vanomuziva vachigara naye panapa vanoziva kuti haatauri. Saka ndopa matanga noise ipapo. Kutaura. Mazvona. Ndopata vatati regai mhanye tinzwe kuti Sekuru dare rakamira sei. Tinotenda. Unoona nkanira apa? Unoona nawo here apa? Ava vasikana uri kuona uyo ari kwekuyamba. Ava vasikana vari kuona uyo ari kwekutanga uyo. Adayamba kubwera gore rambera. Akatanga kuuya gore rakapfuura 2022. Adauziva nkani yakubiri. Akaudzwa nawo yemari. Vati uri kubiri ndipesa kuvoni. Akati mari ndoiwanawo kupi zvangu ini. Kanje tibwere kumwe tikafe. Ngandidzoke zvangu kumba tinofa. Ndidzo here. Ndidzo here. Asi wasvika kuya kwahope dzavo basa ingorota basi uchidzokerai kwatasvu basi. Asi wasvika kumba hope dzavo ingodzokai kwaSekuru tasvu chete. Saka apa adabwera panapa ana 14 days manje.
Ava makauya pana mane madezi mangani 14 11 April. Yeah. Okay. Nasi 28 29. 28. Pane mazuva mangani? Pane madezi mangani? 15 days. Ava kauya pano ndikauza kuti tikuda baba akati baba anouya ere kati anouya. Ava kauya pano akanzi tikuda baba kati baba vanouya ere avanzi aiwa nasekuru vanouya. Vakagara vachiti hatina mari yekuti tiende kunodedza munhu wedu tikati aiya muchapiwa mushonga basi. Vachingogara vachiti tinoshedza munhu wedu anzi hatina mari anzi aiwa endai munomutora uye. Kana izvi zvakubuda kuti apa vakungobuda kuti vanakidzwa vakuda kutoenda vakati sekuru kaisi tinoda kutongobuda tichitenda kuti zvatanga tisingafungi zvatakusumuka tichibuda muno tasingafungidza kuti sisi wangu achabuda achifamba. Apa kungobuda TV kwakubuda kungoti vakuda kutenda kuti nezvavaitirwa kufaranuka kunzwa kuti moyo yavo yasununguka vakuda kufamba kuenda chanisiri chinangwa chavo. Apa nyaya yakakura tinganzwa kuna uyo munin'ina wacho. Nauombe togona kunzwa kune munin'ina wacho. Mafambiro avo kuuya kusvika kuno. Mafambiro akaita kuti vagone kusvika pane ino nzvimbo. Aiwa tinotenda tateguru. Sister yangu yakatanga kurwara. Iwe unogara kubva kutanga? Ndogara kuSouth Africa. Kupi? Kupi kwacho? Kenton Park. Kenton Park. Yeah. Saka ndobva atanga kurwara kudaro ndakambofunga kuti pamwe hameno zviri kuitika. Pandazotanga kufamba naye. Ndakafamba naye ndichingojirwa mari. Ndichingofamba naye ndichijirwa mari. Zvichinzi zvinoita. Zvikandidzokere zvinhu urwere ndobva watoita wesi munhu akutofamba kutoita kamba chaichai wanga uchitomuona waitofunga kuti ndimbuya akutonzi makadiko mbuya wasingazivi kuti aiwa mwana mudikiwo ari kutodzutsikana nemiri yake. Saka chazoko kuSouth Africa ikokoko malast days zvinhu zvakaoma zvekuoma zvezve. Saka tiri mumbanda younganidza mari ndichiunganidza mari kudaro ndichitenga mayusa kusvika mari yakasvika kuma$600 maranzi ikasvika 9,000 rands. Ndobva ndazoroteswa kuti mari inofanira kurongedzwa. Ini ndobva ndaudza sister yangu ndikati pane zvandiri kuoneswa ndofanira kurongedza mari. Ndobva nditi alright achirwara kudaro. Ndobva chagara 1 week so 16 December mari ndobva yangobiwa mumba yese. Ndobva tasara tisina kana sendi. Ndobva ndazviziva kuti mhepo iyi haisi kuda kuti uyaite zvakanaka. Takasara takagara mudhishi takachema hapana akazotipa mari. Takatambura kuti ndizonganidza mari yachona iyoyo kuti tikwerete mari hapana aida kweretwa mari. Aiuya kuzona urwere mumwe aingomutarisa obva atotisa kungopinda mumba kungomutarisa kudaiso obva atotisa ondibvunza kuti uri kuonei pandiri. Ndobva ndati ini ndiri kuona iwewe. Obva nditiko sei vanhu vari kutisa. Ndobva ndati ini handizivi. Ndobva tagara ndakutsvaga mari hapana aida kusunungura mari. Takatambura kutoona kutoti mwana mai wangu akutofa hapasina hope ende anga achiti akasanganisana nehama dzake zvinhu zvazvibva zvatoita wesi kune isusu nevana mumba. Kungopinda kwake mumba kudai kana mubhedha chaiwo wesheka kana kusumuka otondudza kuti mune zvinhu zviri muno. Kusvika takashanda tichitsungirira tichitambura kuti tizowana mari yekuti tikwire bhazi tiuye kuno. Takuuya kuno kuti tiri munzira bhazi ndobva rafa. Madhiraivha ndobvatanga kuti chichaitika mubhazi umu. Inini ndakabva ndazviziva kuti dhiraivha angagona hake kunetsana hake nevanhu kana kuti vanhu vanogona kunetsana naye pati mhepo iri patiri. Bhazi rakazoiva ma2 am. Ndobva tapiwa rimwe bhazi ndobva tauya ndobva taenda parodport. From rodport tikati inini hakuna kunhu kwandikuenda handei kwati kwasekuru Tasvu straight. Ndobva tauya panapa ndobva tagara. Sekuru ndobva ona dambudziko wakatinzwira tsitsi zvakanyanyisa katatu kasingagumi zvandanga ndisina tarisiro yazvo zvimwe zvinhu zvaunenge uchizonzwa zvitaurwa nevanhu kunze ndozotarisa zvandakusanganisira nazvo. Ndakatarisana natateguru ndakaona kuti zvakasiyana. Wakamunzwira tsitsi watomboimbira chimbo wakatambambira pamberi ka ndaitete tsanangura zvenyu vanotomboimbira chimbo makatamba panze. Alright, ndakanzwa. Saka zvadaro
tasvika pano tateguru hapana zvakataura nesu zvakawanda. Vakangoti kune sister yangu simudza ruoko rwako, ndobva asimudza ruoko rwake, ndobva anzi anonzi Thomas ndiani, ndobva ati ndibaba wangu, ndobva vanditi ende munotora baba venyu, ndikati handifunga kuti vanouya, ndobva vatiti ndiri gwenzi vandichakutambidzai nekuti mimi ende munodaidza baba venyu waipano. Zvechokwadi ndakave nechivimbo ichocho, ndabuda ndapiwa gwenzi rangu, ndabuda nesister yangu, ndobva taenda, ndakabva ndazoenda kumba kwababa tichishandisa mushonga wayo. Havana kumbonetsa kumboti nditaure navo, vakabva nditi alright. Ndobva taenda kumwe, vakanditofanira kufamba kuno 3 or 4, vandati hanya ndingaite nharo nababa, vandavati alright tatifambei. Ndobva tafamba kudare 1, vatanonzwa zvatakanzwa ikoko, but mwoyo wangu aisada izvozvo. Vataenda kudare 2, tasvika kudare 2 pane zvakaparurwa ikoko, asi mwoyo wangu hauna kufarira ipapo. Ndakatanga kuchema, teta wanditi ukucheme chii, ndikati ini ndinoda kuenda kumebhuri nepasekuru Tasvu, ndokwandoda kuenda. Ndobva nditi alright mwana hanzvadzi, tega rambochema, tinoenda. Ndandati alright. Baba ndobva wati hazvina kuipa wanangu, ini handisi kuramba, handida. Ndobva tauya pano, ndokupinda mudare, ndokuparurwa dare ravo, ndobva wabvuma hawana kuramba. Ndobva zvanzi unofanira unotora zvinhu zvako kuti uye pano ndone kukubatsira, ina ndikwanisa kubatsira mwana wako kana zvinhu zvako zvisati zvabatwa. Ndobva wabvuma baba. Vataenda vamba kwavo, vatanotora nhumbi, vatauya nadzo pano, tauya marimwe zuro. Nekuda kweuwandu hwevanhu, takazogara nezvinhu 2 days tiri pano, svika nhasi tazodaidzwa, zvinhu ndobva zvabatwa. Zvabatwa ndobva zvati zvinhu zvinofanira kupiswa, zvinhu ndobva zvapiswa. Ndabvunza sekuru ndikati ko saka murwere ndichamuita sei? Ndobva nditi unotambidzwa mugwenzi wekuti arutse nekuchaya nekunatira miri wake achipukutwa. Ndapuwa gwenzi rangu pandaisa muhomwe, iye tatakagara naye pano puwa makwenzi apo. Ndobva andiudza kuti asimuka, ndobva nditi ndiri kuita kunge ndiri kuswatanuka wani. Vakatomuti ho, vanditi ndobva tafamba patapinda mumba, tatopinda mumba, ndobva avhura muromo, ndobva aona kuti muromo wangu wakutaura, ndobva atondikwenya zvika ndakutaura. Mandakwenya tete munhu akutaura. Akutotaura voice rake ratodzoka. Papa toni 11 months. Handiziye voice rake, ndakutongofunga kuti pamwe inda kutongogara uri chimumu chakangodaro. Totozoona pasina kana 5 minutes, saka tombobuda gate, hakuna patamboenda. Nokuti atatosunungurwa chanzi chiendai munoshandisa makwenzi ayo. After 7 days muchaona shanduko. Ati 7 days dzacho hadzina kukwana shanduko, yabva yatongokwanira ipo pano. Saita 7 minutes. Dzangofunga 5 minutes kubva kupisa. Abva tanga kutaura atozvifambira ato iye. Ndo mafambiro atakaita, saka tinoda kutenda kuna tateguru Tasvu kuti mwoyo wavo wawaita vasaitire isu chete, uye dai Mwari nevadzimu vavavedzera mazuva panyika, wakwanisewo kubatsira mhuri yeZimbabwe kutambura kwatiri kuita kuri kuitawo nevamwe vari kunze uye vasingazive tateguru Tasvu, kuti ngavasatye, ngavasanzwe mazwi avanoudzwa nevanhu kunze, asi kuti unofanira kusvika panzvimbo tateguru vanokupedzera dambudziko rako. Tiri kutenda tateguru Tasvu. Handiti tinotenda. Rega timbunzwawo kune murwere, upenyu hwako wanga wamira sei pa 11 months ako? Wanga wakarema, ndiri kunyeba. Zvaindirwadza ndichiona vana vachichema mumba, ndichirwara. Ndakanga ndakungoti chero zvazvaita, ndakange ndisina pfungwa yekumboti ndizoti ndichasvika pano, nokuti ndakanga ndichingonzwa nemashoko nevanhu kuti munodyirwa mari neN'anga, munodyirwa mari. Asi ndakati aiwa, ko vari kumboya dzichidyawo. Hani makatanga kufamba panapa here? Ndatotanga kufamba nhasi pa. Aya ndikuda kukwenda kuN'anga. No, takatoenda kwakawanda. Saka takaenda kwakawanda. Tikatombopuwa bhodhoro kunze endai muno imhiko, endai munopwanya, muridzi achazviona. Ndakagara muridzi hapana chandakanzwa kuti arwara kana kuti adii. Taisada kumuti arwara, asi taida kuti auye kwetiri kuti akwanise kutitsanangurira kuti zvakamira sei. Asi nekuzosvika patateguru Tasvu ndayambuka. Ndange ndiri murwere, vanhu vese vangu vachindiona ndakakotama. Kukotama kunorwadza.
kubva mudining kuenda kutoilet rwenge ruri rwendo kwendiri asi ndayambutswa natateguru ndoda kutenda ndichiisa zvanza tateguru komborerai nyika apa zvino apa vanhu vakukuona wamira kare vanhu vaifana kuona usati wamira andi apa vanhu vakukuona wamira kare andi vanhu vaifana kutanga kukuona usati wakufamba usati wamira maimbomutora here mapicture akakotama ndakambotorwa rimwe vhidhiyo ikambotumirwa kuvanhu vanhu havana kuzvinzwisisa vanhu vakanga vakutaura zvisiri zvasi inini ndaizviziva kuti no zvinhu zviri kundirwarisa izvi ndezvekumusha kwangu kwete zvekuda kudaiba ndaizviziva kusvika ndazouya pano ndakatanga kuona uwandu hwevanhu ndikati pane pendichapinda here uye ndisina mari kudai tateguru vachati kudini neni taingotaurirana kuti tichadzingwa mudare tikati handei tinodzingirwa ikoko asi pangobatwa kamba namupurwa uyu ndanzwa ndega kuti musana wangu unenge wauda kusikotanuka ndobva ndaona wakotama zvekare ndichingopinda mudining nditoone ndaakutotaura ndaakutofamba zvinhu zvese zvatowa right handiti ndinotenda ndanzaone uchapupu wabva kuvana inango handina kumboonai muchitadza kutaura kana kufamba asi foni yabva yafonwa ndiri muno handiti yatonotorwa panze kanzi fonerai baba ndimi mune mhuri yanga yatambura nekufamba handiti timbonzwawo kwamuri nebasa rabatwa natateguru pano kuti upenyu chii changa chaitika muupenyu kuti zvizokonzera pakusvika kuti vanasikana venyu vasvinu chaizvo kwatinovashedza kuti toti maeloboni aiwa ndinotenda chaizvo nebasa raitwa panapa nasekuru so yandishamisa chaizvo kuti mwana bhuza anike kutanga kurwara kudai chaizvo akambouya tikambofamba naye achiti arwara zvinawo hapana zvakaita se zvakabuda asi ndazoya panapa ndakaenda sekuru zvikanzi unenge une zvawakabata muningirikiri mukurarama kwako handifunga kuti ndipapisha zvaizi pakandidini pakandinesa aiwa unenge wakambopiwa mushonga kutemerwa nakuti tasese ngati aze shuwa pakufamba ndakambofamba makore apera kuma-80s ndashupika sikanzi anenge wakagadzirwa nababutiko wavo yeye saka ndikufamba kwandakaita ndokuenda kuna mwe amai wekurusaka ndokunipa mushonga wekugeza nomwe wakandidini wakanditemera zvikanzi ipapo pakutemerwa wakaita se wakaitwa ipapapo une zvimwe zvawakatodini zvawakatoisiwa zvavari kushanda nazvo iwe usingazvidini usingazvioni ndikati asekuru ndiitirei ini hapana chandiri kudini bai kana mazviona aiwa ko ndichazviramba here handingazvirambi ndimunoona kurarama kwandiri kuita se munoona kurarama kwandiri kuita ndikasvika panapa ndikati une musesona kanzi aiwa kuti tikarapa mwana uyu zvinobva zvikuda futi kunani kunewe sikana inini zvakandirwadza ndosikambori kuna ndenge ndiri pano namanje uzoti nezuro ndobva taenda uko kanzi kushanda nemukomana ndiwashanda naye acheka achinongedzera pazvinenge zviri uchitora urwe pachikanda zviri paipu chinongedzera papa muchiisa mota moya nazvo saka ndakazoya nazvo nezuro ndazvino ndobva pazodini pazobatwa ndataurwa nehana komana mumba ndenge ndigere nezvo zvakaita sei zvakadai iye zvezvo ichipinda muno ndikutoshamisika izvezvitoti izvo mwana uyu ndichamutaura ndiye tiende naye ndenge ndiri panzapo kana kwezoko ndenge ndakapira panzapo chiedza kufuna kuti ndifunire mwana aita se mwana auya asi kuti takura because mota yangu irigadzirwa iri kuningiriki iri kutauna kati totakura toita sei anofamba seise tobaranzi mataka kutoshidzwa munhu harambondaura kuti izokushidzirwa zvakadai vangoti unzi kuyai saka ndiri kutenda chaizvo nebasa redu naseko handiti kutenda chaizvo watidzimura zvinhu zvinenge ndisingambofungidzirepo chokwadi ngasi mukafambira pamberi pako ona kuti akufamba unyepera ndakufamba asina kuchakotama kamba uya atorwa mora kwani wakamba murume uyu ndikakuudza kuti pfungwa dzangu noita kuita kufanika munhu ari kupenga kuti chazvezvo upenyu chii ndiri kutoshamisika izvo zvimuchiona ndiri kutoshamisika
ya kuchiona ndichidai handiti aiwa mungati kuchamusika semunhu anga achifona kachiti uya nditakure murwere kuno ati imimi sekuru tasvo makambonzwa nezvavo here kana kuti mamunofambawo mukati makazongonzwa vana vakuti handeiwo ndakazonzwa nevana vakuti chii handei hapana marambe vangu kuita nechindoshandida kuda vana vangu ndizvozvo ndakabereka ndoramba vana tikati aiwa handinini handei nezvino zvadauro tikati aiwa ngatifambe nzvimbo dzakaita sei 3 kana 4 funa kuti tinobata chinhu chimwe chete here kuti chii chiri kundini kurwarisa mwaza usikazi kuti aiwa ngatimuendayo kwangu tafamba nzvimbo ngani 2 tikanzi aiwa ngatimuendayo kwangu tozoenda kupi saka muchaenda kumwera apa uyo ari kutanga ndiani uko ndiani wako ari kutanga uko iyo zazi yangu iye goti kumameka koyo ari padhize newa uyu kuningira wangu uyu ndiye namba 4 kubva ne saka vana vakunyepera here kuti hande kwatasvo aiwa vada ndinotenda zvakasimba vana havana kutinyepera boruda ndinotenda zvakasimba unagona vamwe kuti vanenge vaya pano vabatiwa ka vaenda kunzoko vakuti makaendesa kwatasvo nyendakanyepewa ndinotenda zvakasimba handambozvifungidzira ipapapa ndingeitofunga tiri panzira kana vachikama ndichifunga kuti toita sei mwana aramba kudayira foni apa chimufonera tone mwana wako mudze kuti hanzvadzi yako yakufamba ndikufonere hari chakakutakudzwa mutoro nenew number ifriday kaya namba yake inonditi tumfonere ndiani ari panze ari panze ngapindaka nopakanaka baba isakachiti 784 922 922 234 234 ndiye nyashawacho aiwa one take driver ode yanga yazotaura murwere ikuenda kutakura mbasha kuti okay togona kuti tomudakura sei okay uyafonerwa ndiani yazaziwe anonda Thomas sazita no baba tinotenda wanenga naye padhuze nemhuri yenyu isatirege muyozopupura nekuti zvinoitika handi manzova mwana anyanyaitaura kuti takanzi munodyirwa mari neng'anga handi mazvona mashoko aya anofamba zvechikwani tamboedza kuapindura asi tatadza saka tazoona kuti aiwa ivo vari kudyirwa mari neng'anga ngavauye vatauri vega imi mabhadhariswa mari nasekurutazvo handina mari yanabhadhara okay handiti vakaisa 50-50 handiti mangwana toya neimwe 50 yekuti mota ise petrol handiti aiwa tangotiki isati nazvekutaura zvakawandesa tangotiregai mutaure mega imimi kuti vanhu vazvionere kuti aiwa kana sekuti asi vakazoti mubhadhare mari munondifonera mupiwe namba dzangu tidziva kuti ng'anga dziye dzatanga sekuti asapa vari kubatsirai pachena chinangwa chavati vava vakubatsire imi mabvuma baba mhuri yenyu yachenurwa nezvamakabata sababa vemhuri handi mazvona hamusi michete nesu ana baba vakatibereka nevamwe vakaberekawo nevakaita sei vakabatawo nekusaziva handiti kupupura kwenyu kunovhurawo meso kuti dambudziko rine vana vangu vari kufamba vachindibataka uchiramba kuti ina ndizvo zvandakabata asi apa imi ndima akutora mega kuti zvafamba so vana vakadaiso chove chidzidzo kune vamwe handi mazvona ndozatati kana sekuti tasva kazokubhadharisai pachidzidza apa munondifonera inini ndindinozobhadhara handitika tinotenda handitika una mashoko ndovamai vana ndinotenda sekuru nekutibatsira tanga takatoomerwa kana kuti mari yako kuti tinoiwana kupi tanga tatoha kutozvimba musoro chaiwo kuti toita sei asi tinotenda kutibatsira asava aitire isusu chete
Akufamba ka. Nemuri yasunungurwa. Wangona achifamba. Andinoona achifamba nandino. Oh, taura naye. Ngakufamba mama. Aiwa tinotenda Mwari. Hapana pari kurwadza. Kana pakamboya kwambotaura naye. Ndibvunza mukadzi wako kuti pada South Africa unotaura naye. Ndatombotaura naye kana kuti nditaure naye ndachitotadza nekumasai nacho nasingatombokuona angaita zvokundinyorera pafoni. Oh. Taure naye. Okay. Mufunge. Handiti. Ndatenda kuzokura musununguka. Munoshandisa Changamire. Tokutenda changamire ini. Tokutenda changamire mauya mauya. Tokutenda changamire. Tokutenda changamire ini. Tokutenda changamire. Zvatauya pano zvili munerudo. Imi munerudo. Imi munerudo. Changamire wangu. Pamsorete. Munozama manje chinobva chaitika. Handi maona kuti mabatsirwo amaitwa. Mawiro amunenge maita kuzvininipisa kwenyu nemasvikiro ndiwo anoitwa kuti mubatsirwe semabatsirwo amazoita kusvika pakunzi hapana chamuri kubhadhara. Ndatirega ndibva ndazvitaura zvino zvinoita kune vamwe. Iyo zvatatiita pa imhosva. Foni yangu yainenge itonzi iwewe wakati kune vamwe havabhadhare sei mudare imomo nesuwo enda nesu hatisi kuda kunobhadhara kuti hatina mari. Handi mazvona. Asi ndira kuti mawiro amakaita ndiwo anozosvika kuti tisvike pana izvo zvinhu. Kune vari kuonawo kunze nevari kuti haisingori nyore kuti unongotifonera kuti neni handina mari asi ndira kuona kuti unobatsirwa. Uya nedambudziko rako riri 1 wosoriisa kunani? Kuna tateguru. Kuti ubatsirwe pachena zvinotanga zvaenda kuna tateguru. Handi mazvona tateguru ndiwo anozoti aiwa inini ndakuita sei ndakubata kwete ininiwo zvangu. Handiti indingoriwo ndiri bridge. Handi mazvona panenge pazongonetsa paya ndo pandozongorara pasi monditsika muchienda kunani? Kuna sekuru mabatsirwa motsika muchiita sei? Handiti mazvona. Aiwa ndinotenda chivhara yenyu tete muchimba tichipembera. Changamire wangu tokutendai changamire. Tokutendai changamire ini. Tokutendai changamire. Mauya mauya. Changamire wangu tokutendai changamire. Tokutendai changamire ini. Tokutendai changamire. Vatauya baba vauya changamire. Tauya changamire ini. Tauya changamire. Changamire wangu tauya changamire. Tauya changamire ini. Tauya changamire. Vatauya baba vauya changamire. Vauya changamire ini. Vauya changamire. Vatauya baba vauya changamire. Vauya changamire ini. Vauya changamire. Vatauya baba mulerudo. Mulerudo ini. Mulerudo. Changamire wangu